angama uya kudirect mhosva kuzonzwa nyaya yangu. Munanda uyo kuzonzwa mafambiro angachiita nawo ya Madzibaba Ishmael. Tichinzwa kuti ufambiswa sei uye semanzi unandekaita nazvo kuti nawo yaezo yaka report kusemeta saka ndaida kunzwa kuti nyaya yamukoma wangu inosvika papi. Ndokuti kuda kuburitsira dhokodha kuti ndisipenda nevakomana ivava. Kune vasiri kuziva mukoma wenyu ndeupi zvakafamba sei uye ndezvarii. Mukoma wangu ndi Professor Moto akashaika 2022 vari kudairy farm ikoko yacho ikazo tikazokwanisa kuwana gospel report this year saka ndobata kuona kuti nawe yaizero payabudawo takutione mukana wokwanisa kunovhurisa roedu dhokedzi kuti nyaya yedu ifambe nekugara rakanaka. Postmortem yakabuda ichiti kudii panyaya yemukoma uyu? Postmortem yakabuda ichiti paine matrices einsecticide kuda kuti vaka chika poison. Nhasi uno mudare zvafamba sei Madzibaba Ishmael vanzi kudii nevamwe vavo vari kutongwa navo? Mudare manzi Madzibaba Ishmael vasara kuprisons. Madzibaba kwenzi vanga vanzi vari kuchipatara kuparenyatwa. Asi chanyaya kuti ndinoziva kuti ivo vanoti havaendi kuchipatara havashandisi mishonga. Asi vamwe vari kurwara vachifa. Vakawanda vakarwara vachifa vamwe vachitadza kubara vana zvakanaka nenhoyo kuda kuenda kuchipatara. Vamwe vachifa nguva yavo isina kukwana sevana vanofanira kuwana imwe mishonga yakaita sekubaiwa majekiseni nemakiller diseases evanaya vanakwanisa kuiwana. Asi saka nhau iripo ndeyekuti zvazotinetsa kuti kusei ivo vasina kuuya ivo vachinzi vari kuchipatara. Mweya havasina here vadi kurapwawo nemweya sezvo vakati ivo paupenyu hwavo vanorarama nemweya vanorapa nemweya. Asi takatarisa mafambiro ekuita nyaya yaso fa zviri kunyatsa kufadza here kuti list vawana dzepamberi pematare? Ndiri kuti ini ndai kuri kunzi ko dai vakanga vanga vauya ivo vana Madzibaba Ishmael navamwe vana baba kwedzi vanowandiwo mafrontmen vacho vauya vatanzwa nyaya yekuti yanga ichifamba sei. I think taive nekuchika kwakanaka kwenyaya kuzva tiri kubvepi tiri kuitepi. Ini nezvino ndirwadza kuti vanhu vari kufa vasingaendi kune zvipatara. Chinondirwadza ndechekuti ndinogona kutakura pamiri 9 months ndosununguka mwana obva ashaya. Ini ndinei ndakatarisira kuti mwana iyi ndimubati ende avewo mune ramangwana rake rakanaka. Saka zvino zvinondirwadza kuti vanhu havasi kuenda kuchipatara. Ini mumwe nemumwe anofanira kuti kana achinge achida kuenda kuchechi kwaanoda kuenda ngaaende. Asi kuchitendero kwaanoda ngaaende, asi achizoti kana nyama yake yamurwadza anga achiende kunorapwa. Izvo zvo ndinozvifarira zvekuti munhu aende kunorapwa. Imwe yemutemo yemuchechi yemadzibaba Ishmael ndeyekuti vanhu havaende kuchipatara, asi iwo nhasi uno kukota havana kuuya. Alright. Ivo kukota havana kuuya nechikonzero chekuti ivowo vatori muchipatara. Saka semunhu apindewo muchipatara vamwewo ngavangevo vachienda kuchechi asi kuchipatara vachidini vachienda. Tinoona kuti kune vamwe vanhu vanoti kana vaudzwa ivo chinhu nemunhu ndochavanobva vatendeseka nacho ichocho. Iko zvinezvi munhu ari kuti munhu aende kuchipatara ndiye ari muchipatara. Chii chamuda kutaurira vanhu kunze uku kuti vange vanochenjerera? Inini ndinoda kuti kune vese vari kunze ngavave vachienda kumasangano akavasunungukira handitika vachinonamata. Asi vachinge vachiendawo futi kupi? Kuchipatara. Nekuti mazuva ano tinosangana nezvirwere zvakasiyana siyana zvisingapere nekunamata bedzi. Asi kuti tikati tiri kunamata uko tichiendawo kupi? Kuchipatara. Vafanana zvirwere zvemunyama medu zvakasiyana-siyana zvemuropa zvepanyama chaizvo zvinooneka. Saka zvinhu zvinodawo mushonga amapiritsi kuti zvinge zvichiita se zvichipera zvichirapika. Ndozvandinokurudzira izvozvo munyika yese yeZimbabwe kuti ngatibatsirikei nekuenda kuchipatara. Kuzvitendero handei tinonamata tichirumbidza musiki asi kuchipatara handei.